Usavenga hama dzako nekuti uri kunoku kuUK. Mukoma ndinyorereiwo nyaya yangu iyi zvakanaka muchiibvisa kuchirungu muchiisa kuchishona. Ndiri kugara kunoku kunonzi kuLeicester. Maziso angu haachanyatsokuona. Ndinoita zvekuteerera nyaya dzenyu zuva rose, ndo zvandinenge ndichiita nekuti ndinenge ndichida kuziva kuti vari kumusha vari kumboitei. Ndinoshandisa inonzi voice to text pafoni iyi yandakatengerwa nake assistant wangu wandichati Sara. Haazivi chishona. Dzimwe nguva anongondinzwa ndichichema. Paanondinzwa ndichichema anofungidzira kuti ndinenge ndichingorwadziwa nemuviri. Kwete mwanangu, muviri wangu hauchanzwi kurwadziwa. Moyo ndiwo une chironda chisingapori. Ndine makore 73. Ndakangomirira rufu, ndo rwandangomirira pari zvino. Vana vangu handizivi kuti vakaenda nepi. Asi ndisati ndaenda, ndine shoko rimwe chete kuvana vechidiki vekuZimbabwe wose ari kudiaspora. Ndinokumbira kuti usavenga hama dzako nekuti unenge uri kuno kuUK. Regai ndikuudzei rwendo rwangu kubva ndiri kumusha kusvika ndichizouya kunoku kumhiri kwemakungwa. Ndakange ndiri mudzidzisi kwamurehwa uko. Ndaiva ndini mudzimai wangu. Ndakaroora mudzimai wangu wekutanga, amai vevana vangu. Ndakaita vana nemudzimai wangu. Tairarama upenyu hwedu hwakanaka kwazvo, ndichidzidzisa kumaruzevha ikoko, tichidya tichifara. Upenyu hwakazongoshanduka takarivara, tisina kumbotarisira kuti ndo zvainge zvichazoitika munyika izvi, kuti nyika yainge ichazongosara yakaita mamvemve semacivil servants, tikazotanga kutambudzika. Kwakazoti kwava kuma90s economics dzakabva dzachizoenda nepamwe, nyika ikabva yachizoshata. Ndakabva ndachizowana mukana wekuuya kunoku kuEngland, ndikasiya mhuri yangu ndichiti kana ndakwanisa kuva stable mubva machizouyawo. Ndo zvandainge ndichitarisira kuti ndo zvainge zvichazoitika, asi handina kunge ndakaziva kuti kuno kune mhepo inotofamba isingadi kuti unge uchizogara zvakanaka nemhuri yako. Mhepo dzekuno dzinotongoda kuona munhu anogara ari ega, uchirarama upenyu hwako uri wega, uchiti ndiri carefree and I am civilized. Nyaya iyi ndinoda kuti inge ichizosangana neuyo ari kuti haachadi mudzimai wake nekuti ari kushungurudzwa nemukadzi nekuti akaiswa pavisa sespouse. Nyaya iyi dai ikasangana nemukadzi zvekare uyo ari kushungurudza murume wake nekuti akaisa murume wake paspouse visa. Munombozviziva here kuti upenyu hwekuno hunorwadza sei? Kana wachembera usisina hama kumusha kuti unge uchidzokera, it will be too late. Kuno kunoda vanhu vanoshanda vari vaviri as a team. Kana wakura ndo paunozotanga kuzvidemba kuti ipo paya pandainyengerwa nevanhu kuti usinhu hunonakidza kwainge kuri kungonyeperana. Ndava kushanda kunoko, handina kuzoita teaching. Ndakaona kuti kuno education yekwedu kuZimbabwe vanoitarisira pasi, saka basa randaikwanisa kuita ndere care work. Mari ikatanga kupinda, makore acho iwawo tainge tichiri vashoma, taikosheswa kwazvo ende taipiwa mari yakawanda. Ipapo ndo pandakabva ndachizonyengerwa naSatani. Ndakabva ndachizosangana noumwe mukadzi munomu ainge ari muZimbabwe zvekare, saka ainge akanaka kwazvo, uyo akaita kuti ndinge ndichikanganwa zvandainge ndakawira kuno, because ndaida kuti kana ndauya kuno mhuri yangu youya kuno, asi tobva taunganidza mari, tobva tachizotanga mabusinesses edu kuZimbabwe. Zvishoma nezvishoma ndakatanga kukanganwa kumusha
ndainge ndisingachafoneri kana hanzvadzi dzangu dzandaimbogara ndichifonera, ndainge ndisingachafoneri kana mudzimai zvekare. Ndainge ndichiti ndichashanda kana ndashanda ndozongotora mudzimai. Ndakazototanga kutovenga hama dzangu. Ndinorangarira kuti pandakafonerwa nevamwe sekuru vachindiudza kuti vainge vachirwara, vainge vachikumbira mari kuti vange vachizoenda kuchipatara, ndakabva ndati imi munofunga kuti kunoku kuUK tinoita zvekungonhonga mari here? Ndikatanga kuvavenga zvisingaiti. Ndakati hama dzangu varoi, ndikati hama dzangu hadzindidi, dzinongoda mapaundi angu chete. Mukadzi uyu wandainge ndawana muno akanditi, siyana nehama dzako, dzinokwanisa kunge dziri varoi. Siya hama dzako idzodzo, dzinokudya mari yose. Idya mari yako neni inini, nekuti ndini munhu anokuda. Ende ndakaona sekunge ainge ari civilized. Wangu mudzimai ndainge ndomutarisira pasi nekuti ainge asina kumboenda kure nechikoro, saka ndainge ndongodya mari nemudzimai wandainge ndava naye kuno kuUK nehama dzake. Mukoma ndakaitwa bofu, ndikatanga kutengera hanzvadzi dzemukadzi uyu motikari kuZimbabwe, ndikatengera vabereki vake purazi. Ndakavapa rudo rwese rwandaifanira kupa amai vangu avo vainge vachitorwara. Amai vakasvika pakufa, asi handina kuda kuenda kurufu rwavo. Ndakatoenda kurufu rwasekuru vemudzimai wangu in secret, hama dzangu dzisingatozvizivi kuti ndainge nditori muZimbabwe, vana vangu vachitambura. Hama dzangu chaidzo dzaitombondinyorera tsamba dzichichema. Ndaibhoyekana zvisingaiti pandaiudzwa kuti kune tsamba inenge yakabva kuZimbabwe yainge yakasvikira kuadresi uko kwandakatanga kugara pandakauya muno muUK. Ndakabva ndati ina handichadi kutaura nevaroi ava nekuti vanondikanganisira mufaro wangu. Makore akafamba, ndakazogumisidzira ndatova necitizenship. Ndikava neimba muno, ndaiva ndiine mari yakawandisa. Ndikakanganwa kuti munhu hausi mari asi munhu uri vanhu. Makore akazoti afamba, ndopandakazobatwa nestroke. Rutivi rwangu rwekurudyi ndainge ndisingachakwanisi kana kurwushandisa, ndisingachakwanisi kuzvigezesa, ndisingakwanisi kana kuzvidyisa ndega. Unoziva here zvakaitika Nashi, mukadzi uya wandakati ndiye wandainge ndakatsvakirwa naMwari, ainge aine rudo nerunako. Paakandiona kuti muviri wangu wainge usingashandi, akatarisa kuti ndainge ndisisina mari, akabva azoronga nevana vake vakabva vachizondisiya mucare home yekutanga. Vakati they can't look after me because they have a life to live. Hama dzake dzose dziya dzainge dzichidya mari yangu, hadzichatodaviri mafoni, handitozivi kana kuvaona. Patova ne4 years mukoma kubva zvandakagumisidzira kuona vamwe vacho avo vandakakwanisa kuunza kuno kuUK. Vamwe vakavaka dzimba nemari yangu, asi nhasi ndinoti kana vakaona nhamba yangu pamwe mufoni mavo vanototi maybe mudhara uyu unotinetsa. Vakandidya kusvika pabhonzo, vakadya mafuta. Pavakaona ndasara pabhonzo vakandirasa mumarara. Iko zvinozvi ndiri mucare home. Mazuva matatu apfuura awo ndakanzwa kuti mukadzi uya akatorora mumwe murume mudiki uyo waari kugara muimba yandaibhadharira mogeji ndichishanda ndisingazorori. Mwanangu Nashi, ndinoti dzimwe nguva kana ndakarara usiku ndinokwanisa kungotanga kungochema. Ndinenge ndichinzwa kupindwa nechando kusvika mumabhonzo. Ndikatanga kufunga vana vangu, ndinofunga hanzvadzi yangu yandakatuka, ndinofunga vana vangu vandakasiya kuZimbabwe vakakura ndisipo nekuda kwekutevera vakadzi vakanaka muLondon. Vana vangu ivavo nhasi uno havandizivi. Iniwo handizivi kuti varipi, handizivi kuti chii chichazoitika kana ndafa
kuti ndichawanawo vanhu vachandichema here ende ndikafa ndinozviziva kuti vachazongomuzivisa kuti murume wako afa. Chandinoda kungotaura kuvana veZimbabwe vari kuno, usazodadira hama dzako dzechokwadi nekuti wava kuno, nekuti kana wakura kudai ndipo paunoona kuti hama dzakakosha. Muri yeZimbabwe ndo message imwe yemamessages awo ari kuFacebook andichange ndichizoposta. Kana kuri kunziwo unenge wakura uine advice yaunenge uchida kuti pawo or a life experience, munokwanisa kuuya nenyaya dzenyu, uye zvekare kana muchichifarira chirongwa ichi mondiudza mucomment section. Ndoramba ndichiverenga mamessages kana muine life advices amunenge muchida kutipa, uyai nawo maadvices iwawo kuinbox kwangu tizoshare. Hanzi ndakafuratira hama dzangu dzose apo pandakauya kunoku kuUK, ikoko kwavari kuUK. Ndikada mudzimai ndikaunza hama dzake dzose hanzi ikoko kuUK, asi iko zvinozvo vanongogara zvavo mucare home. Hanzi handina kana munhu anondishanyira, ndinongorarama upenyu hwangu ndiri one senherera. Vana handizivi kuti varipi, mudzimai havazivi kuti aripi. Hanzi ndakatuka hanzvadzi yangu ndikati uri muroi gore rimwe iro raakandikumbira mari, ndikaona sekunge aida kundikanganisira marriage yangu. Mainzwa here advice yavo yekuti kana wakaunza murume wako pavhiza rako wotanga kumushungurudza, hanzi mangwana wachembera vanhu vaya vainge vachikupfuurira kuti murambe iwe vanenge vasisipo, unenge wava one wakatarisana neurwere hwako. Hanzi ikoko kunorwadza kuti wachembera hauna hama, hanzi unenge wangova lonely, hauna vana, hauna anything, zvakaoma. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.